pamusoro imambo wangu ini ndindakwirirawo murume wangu dare kuburikidza nekunge achindishungurudza pamusoro pemukadzi wakanga arambana naye. Paakauya kwandiri akanditi hana mukadzi, vakarambana. Makwira mchiti kudi mama. Samone yenyu rikuti kudi? Samone rangu rikuti andirambiwo zviri pamutemo. Hamudabudwa pachena ka. Munotanga vakati ndabudwa pachena. Ubvabva mumona. Naye mishamba hoye. Shamba. Munoreva here kuti vanhu mudasara musina varume musina musina vakadzi. Shamba ka. Nomukadzi wenyukutsire pachena. Madzimai venga. Chiri kumudere mudzimai. Abva ati mukadzi andichada. Atinamatire shamba ite musha umu. I tell you, kwatiri kuenda kuna kumira musha. Alright. Amushada mukadzi. Nerizini yeye zitatu chienda mbele. Mabovu ati bali tuwakuwa mwogo. Musho mabo ichiri kudoira mungu wewe. Pamusoro inini zvavanenge vataura ndo zvandinotambira. Umanye kukuda here? Hanzina adzimai vako ndikukuda. Inini handiyada mukadzi. Uramani chikonzero chei? Mudzimai wangu inini pandaifambisa naye yambudza ndine mwana mukadzi wangu inini mudeke pandaifambidzana naye ndambudza ndine mwana mukadzi wangu mukuru. Zvadaro iye akatozvibvuma zvose chiwirirana, but tazogara iye pokutanga ndepekuti iye kuti ndarambana nemukadzi wangu kuratini, asi iye tichifambidzana iye akatotaura kuti hama dzangu akadziudza kuti une mukadzi mumwe saka nyaya iripo ndeyekuti iwe taura kuti ane mukadzi ndizoshuwa ndizvo zvandakasvika zvakatawirirana mukadzi wangu. Ndaendapo ndopandakazoti saka todii ndobva ndave ndine pandinawo ndobva ndaroora. Kuroora kwandakaita ndokuti ndakatokumbirana tezo ravangu vese ndikati handisida kutiza mudzimai wani but ndine padiki pandinapo shuwa takawirirana nadzimai vangu nanatezo rangu vandapisawo padiki panati adzimai vangu mupoko kwazvo tagara adzimai vadiki vakuru vaya vazoe vakuteksta matext vachitaura nenyaya yemwana. Mwana ndichamboya nechini mwana ipo zviona umwana vadzimai vangu vadavakuru text line ava ndipokaona meseji aya vatanga kushauta mukadzi wangu mukuru. Vatanga kushauta mukadzi wangu mukuru ndipo pandakabva ndazoona mameseji acho kuti vanhu vari kushautana. Ndipo pandakavabvunza vatanga uya akati ndiwo akatanga. So ndo pandazobvunza adzimai vangu sei makudai so. Adzimai vangu vakatanga kundishauta futi. Vandishauta futi ndakabva ndove ndakanyarara yekutanga. Page 2 page 3 ndandauzodzorera. Ndadzorerawo ndakati ko chii chikuita china chinyowani panapa nekuti ini pandaifambidzana newe ndakakuudza kuti ndine mwana. Saka chiri kupa kuti mwana wangu usade kumuona pano kana kuti usade kunzwa nezvemwana wangu chinoti iwa una mwana here ndozvakunetsa. Saka pane day randakamutsura raakatukana nadzilangu ndobva ndamubvunza ndakati ko izvi ndakakutsura iwani tichirega kudaro vakasimba kuchituka. Ndobva warara. Pavakarara ndobvakanwa mushonga. Pavakanwa mushonga uyu ndakafonera tete vacho afoni yavo ndafonera tezvara vangu tatautaura tese pafoni ana mukoma wangu wese ndakavafonera. Ndavafonera kudaro bvavabvunzwa natezvara vangu kuti sorry pane message yapinda mfuno una subject akawira here pana hapana kana munhu anobva kwasubject akawira sharp mufonere pane zvaitika ivo vadiwa nokunetsa
taura saka zvadaro so ndobva wauya tichifonera atezva vangu usiku zveshuwa takataura navo atezva vangu usiku iwo tataura navo wakazobvunzwa kuti iwo wabvunzwa ndichapa kuti uno mushonga chii zvikanzi murume wangu akundishungurudza tezvana ndipo wakasvika pakubvunzwa pafoni kuti oraiti zvaurikushungurudzwa kwamboudza ani hama yemurume kana kuti hama yemukadzi zvikanzi takaudza bamukuru vacho kana natete vanozviziva zvikanzi wo zvakanzi kudii zvikanzi bamukuru vakati ini ndokutumirai mari mandakutumirai mari then mouya kwamutoko murume ungati hana mari zvishonganisana zvadaro so wakazviita ndefunga anga iri friday manini kwakavhamwa mushonga istandard stoya manje ndobva wakavhamwa mushonga iri friday acho ndobva wazobvunzwa natezo rangu nzi imimi chaizosvitsai kuti muzomwe mushonga chii kwemamanzi musi wemande muuye kumusha nabamukuru mugadziso chikunetsa ndokubva wasimba wakanyara pane zvimwe zvawakazitaurira pasi pakukwanisa kuzvinzwozva zvadaro so ndokubva tagara ndobva ndati inini mukadzi nandichakwanisa kugara newe panasa dombo natete vangu inini mukadzi nandichakwanisa kugara newe nepamusaka pokuti mwana wangu chaiwo ende ungundimwira mushonga mumusha mumwe wangu vanhu musiri medu noti patotogara pasi pedu saka inini ndichakwanisa kukuchengeta ndakumuchengetwa natezvo nanababa wako ndonyaya yatinga chete mushonga ndikuinzwira pano asandama mushonga andikuinzwira pano pamusoro ndokumbira kuti vandiudze kuti vakaudza ani kuti nemukadzi wavo havana kurambana vachiri vese kuhama dzangu dzavari kuti vakaudza ndikavateerera kuti ndokudai nemukadzi hanzi takarangana kuti handi pandinondorora tinonotaura tichiita handina hangu mukomana ndamukadzi aina hangu handipaziri saka munaimva maironga mese ubva unorora kwomukadzi uchizvako kuti mukadzi barika hari waizizandi uyu mudzimai wangu aizviziva iwewe waiziva teerera iwe waiziva kuti mukadzi asitabarika usaivo kutoti unyiri aiwa ava vaitotaura kuti hama dzangu dzaziva kuti nomukadzi awanzo iyaida ndokwambani nyama iyaida mukadzi wangu ndaimuda iyaida takazvita tichiwira tatada kugadzirisa manje kuti kagadzirisa nyaya yenyu kunetsa utange kuda mwana wako asati otuna maiki pakutungamira uchapakwa auchakwanisa barika rinonetsa ngira mushonga musha medu panozondidemera barika wachipa ratadzwa namudhara mukuru aiwa barika oraitipana tikawese nguva isu topakupai mukana wokuti mwene unofunga nezvazvo andizvozvo mane nguva yakadini usikagari mese ndefunga tane mwedzi takarora ndefunga pane 4 months ndoda kupa mukana wokuti mimi munombogara atete vari kuna atete vawemo uyai kuna naatete iwo wainani ndavene mwana watete mwana watete yakunu muzukuru yakunu muzukuru womurume uyu atete ngavawe isi hatingodzipukanya uchiko chako mukadzi wangu mukuru ndiki umakore mangariko wanichi 27 ukawanosvika 50 ko iwe muzukuru wakari kuti ari panze anonzani uye akashaunyara here komukadzi mukuru awe marikumba kwavo kukumba makarambana
iwe mama wako asara ku anzi peleza sekuru chero anzi umuzukuru wachete umukadzi kwete atete wati mayangu wakuu sumukawa wawaye nani ndega shamwari yako kati ai mana shamwara isi mana kabali macha balipo friend ayo nyaya iri papa ka hapana nyaya yakakura kana achida kusarenda bhatya anokuita kuti ndibarika handisiponi because nyaya iri paisi nyaya anongoita kupfingizva chamurume abvapo kuti inini zvatikunda ini ndoda kuti mudzokere nevana munogadzisa zvokunetsa pavana pamusoro iyi iyo nyarara murume wangu anotiwa kunyepa ngaataure chokwadi manyepo hapana chaanobudisa anyepa kuti chaakanyepa akauya kumba kwangu nehembe yake netisheti yaka achiti atete wakatanga kuuya kuzondiona ngobva kuzongondiona uyachiti handei mukomana wangu ndemutsikana wangu akataura kuti ndinechi ndanga ndine mudzimai asi takarambana handina asi nechi nemwana akaenda kumadzivana mai vake hakuna mukadzi sechokwadi amuzodzokerera nokanzi akapika zve akauya nehembe yakapika hembe yake ishi hembe vanga vasati vadzitora muna juni pera kwajuni ndehembe yake kadhi ravo ravakasiya iri iri apa makuita zvechivanhu chaivo makaita chivanhu atete touteta zvadambudziko ndobora ndikataura ndikati hembe yako ishi unoziva here kuti ichakusungisa kana waramba muzukuru wangu iwewe patricia hembe yako ishi kana waramba murume uyu unoziva kuti chakuendesa kudare here vese akatotaura kuti vatete vangu ndozvo havandiudza kuti kana wakuenda kuna tete kunoonekera kunobvisa hembe ziva kuti imbozva zviri pachena izvi zvaaitaura achivimbisa handizvo zviri pai paground pandakazo akauya nemari yake zvechokwadi ndikavabvunza vari kutsvaka iwe wauya kuda kubvisa mari une mari mundipataura amount ndati mukadzi wako uyu wamuratidza here mari mukakuti ndozoenda kumba kwedu ndakakutungamira kuti chokwadi baba tauya sikanzi handina ngati pindai mumba umoradzana mari yani ndokuti ini ndisimuke pano ndiende kumba kwani kumba kwedu akaradzana mari yavo uyu akava chimza tete mari ndaita sei ndaiona kati zvakanaka ndopandakapindawo mumusha zvaakataura iye kuti atete kumba kwangu uku kuti nditore muzukuru wenyu ndine pamba handina zvinhu zvikusara zvisina chii munhu ndoti kugadheni kunokumba kune zvinhu zvoda kuchengetewa ndasvika nemuzukuru wangu kwa hapana chandakaita sei danga racho remombe kana danga racho rembudzi hapana randakaita sei nandakaona ndikamubvunza uyu ngoti ko mbudzi dzacho dzaishava vanhu nehuku pano kuchengeta ndedzipi kwanzi dzakadyiwa nemapepa ndokupiko panyamadomba panyamadomba namadombo nyamadombo nyamadombo puraza kunyepa ndokwakaita sei ndikati 1 2 takataura kuti iwewe wati kudana nouya nditi parizvono makunotanga imba iye ndiye akazvitaura futi atete muzukuru wenyu ngaavimbike ini ndiko zvinoti akunotanga imba pamafoni apa ndisonzwa munhu wechirume anenge achitaura pai pafoni achitaura nezvezita rake kwandiriwo ndizvozvo ndezvipi ndizvozvo chokwadi takasvika kumba kwedu takubuda kuti vanga vatenga laini remukomana mudiki ndakarikumbira ndikati buti ndanga ndichikumbira laini iroro nyuwani mupe musikana uyu wandakuperekedza uyu zvinoita zvinyuwani kumba kwatakuta sei kwatakuenda nokuti dziya shamwani dzake dzachimbomufonera asati amumba dzinozomufonera mumba musha woita sei wopunzika uye takawirirana kuti iye malaini akewo ari kukanzura tasvika mumusha umu ndakamuza shamwari dzangu ndagadzisa tava nelaini wani ko zvake akazoti ava mangwana kuti ndizotaurika nyaya ndakamuka kuseni tikaenda kuchibhorani tasvika pachibhorani taenda kunowacha navava vakasvika zvinhu zvamosika dust
tasuka kuwacha paya maguzi kwakasuka mukadzi anga ane mwana akabereka mwana kumusana ndobva adarika nebhaketi rake ivo vaiticherera mvura yekuwacha apa ndobva vadarika ndovateverako ava vaimuziva zvikanzi atete ndo vamai kudzika mukadzi wagecho ati shuwa awo ndiwo inga akati havapowani zvikanzi ndiwo adzoka kuchira mvura yesapa ndobva ndati nai banini kwamamitaura naye ndianiko havana kudavira havana kudavira tikangoti manheru batatataura nyata yanyama iti yemalaini ngati ini kwangu kwachena koi kwako wachenesa here ganzi ndarasa malaini ngati aiwaka ini ndauya nenyuwani riripo reda hatina kurasa izvezvi riri kumbako kuna tezva vadiki anga atengerwa laini ripi iwe chibudisa yako malaini apa timaone topisawo kana tichipisa tonge manyuwani tozoona hapana laini ratakati akakanzi 1 ririko 1 ndakanda papi 1 ndaisa papi ndopandati murume wangu anoita sei anonyepa apa angaona kuti munhu ava pachivanze iko zvino munhu ava ava pachivanze vagara ndakavasiya zvechokwadi vana ava ndikandopedza mwedzi ndikadzoka kuda kuzoona kuti pachivanze apa pari sei maini zviri sei zvikanzi ndigere vatete asi mudzimai wake uya munhu ari papi aripo kochii zvikanzi pamwe vakuda kudzokerana hangu pamwe ndingangoita shanje asi ina handisati ndaudzwa shoko kuti vari kuda kuita sei kudzokerera nze vanhu tinochera nzvimbo iyi ndaona muri ati chakarongeka saka takudaidza nei plus vana vangu apareuri mara mukadzi uri kumudai wozowa westa time yake handisi kuramba but nyaya iripo ndokuti ndozvandimurambire zvokutsvaga zvinhu zvakawanda asi zvaari kumurambirawo tasangana neshoko rekuti mwana wenyu akanwa mushonga mushamiraizi izvozvo home message akandisendera uyu ndakaiona makuseni ndichimuka nokuti kasvika ndakaramba ndaona message inokanzi yatete muzukuru wenyamwachi shonga ndakarohwa nehana vanhu vamwe ndikati zvondoziva kuti ari papi nditirai foni iri kuramba ndakaedza kumba kwedu ndokwandakamhanya nokuti yake yakaramba ndobva ndaenda kumba kwedu ndabata bhutibhuti yamaiguru yakaramba yabhuti ndiyakabata nai bhuti zviri kutaurika uko vana vari sei ndaona chi message kanzi atete message yasvika kwandiri usiku iye ndingatotaura naye pafoni ndikukukumbirai mhanyai pamba papi ipapo izvezvo kweretai mari kana musina ndichabhadhara munhu wamakwereta chii kuchokwati ndakakwereta mari ndikamhanya ndikasvika kumapast 7 to 8 asi ndakawana uyo anga ndichedzasi ndakawana sipo iye murume wangu kumukadzi ndio andakawasi kuti osikokukudzira ndikawana ari mungada ko inga uri kubuda nzvambuyamusikanza atete ndichimwambushonga kwaniko varume wenyama vazive here kata hauna kumwa mushonga ndokusaka anditiza aenda kupi chimufonera kaina kanzi haana foni munhu asina foni anotsvagika sei zikanzi anotsvaga fetereza achaita sei achadzoka uyu angaenda safoni yake kuchaji yakachaja foni yake akazoitawo moto tikatola laini tikamufonera zikanzi ndiri kuuya kwevo wakazoite sei kuti mushonga ubve wangu wanu pamusoro changu nyaya inetsa nyaya yemwana munhu handizive nekuti mumba matangati ayo kana vasina munhu andiri kutaurira inini ndokuti kana seyatezvara muda kwavafonera ini usiku havana asi chinhu chakapa ndiziva kuti munhu pamusoro dzawanda tete pane nyaya yaita kuti ngobuda iyo chete tingoziva kuti nyaya iyi mudzuriro vana venyama handiti pane nyaya yabuda yekunzi mwana wenyu musikana ari kuramba mwana uyu kuchengeta mambozinzwa ndambozvinzwa right ndo nyaya yatizo mukadzi uyu tikumurambira nekuti ari kuramba kuchengeta chi mwana wangu asi kuramba kuchengeta asi kuramba pachena kuti yakunyeba nokuti mwana uyu mwana andona mai vake asati ane 2 years mwana uyu
ari pagore chakuti asati tokwanisa kana gore racho asati atokwanisa mwana ane 9 months anokwanisa kuchengetwa nouyu mwana ane gore unoti achengetwa naava yane gore haina kuuya uda kuchengetwa asi aiuya kuita se zvopa wakandiratidza kavadichi unoona vana kana makavarera zvakanaka ndikufungidza kuti vana kana makavarera zvakanaka kana mufana uyu airambirwa zvaaida the only way aizowana kuti uda kuroora uyu mufana itsotso akanyengetedza kamari kanganaka akati nini ndinofunga kutoendesa chete nokuti mukadzi uyu anga akamuomera aona zvaaida zvachoka haana kutarisa zvaaida izvozvi zvaaida saka abva apa akupati mageta iwe risiti kuda kuramba mwana izvozvo zvaasepte itsotso mufana uyu haamirire ipapo unomakore mungani 27 pamusoroi ane mimbere mwana uyu ine mamanzi mangani ndakaudzwa 3 wakaudzwa 3 iwe ukungoti ne mangani ndikutedzera zvavari bhozi ndivanoziva kuti abata apa ndiri kurambanisai ndoti muende kumba tete iwewe ndoda atete vako varipo manzwa tete endai mogara pasi atete vauyu varipo iye aripo motaura nyaya dzenyu muchaona kuti pfungwa dzauyu ndosakavaya kudaro wega imbavha saka tingaramba chitenderana nenyaya panapa nyaya iripo kana asisadati pandanga chida kutaura ishe wangu ndepokuti mushonga ndasvika inini dombo wake akandomuudza uyu akauya nomukadzi wake tikati vanhu vatatu tachena misoro ndobva atitaurire nyaya kuti taya titsiure uyu bhodhi racho hana kutiratidza kuti nderiri nechi tina kuriwonai sati wambonde kunga kumufonera kaanatsotaura zvaakaona iwe indangu ndokumbirawo kuti tidzokere kumba kunogadzirisana uye achatauri nehama dzake akadzibloka achatauri nehama dzake akadzibloka 2 baba vakatama pamba pachaigara vakanogara kumba kwambuya vemukadzi uye nehama dzake hazvichaonana havasi kutaura vese pamusaka pako iwewe handizoti saka baba vakatama hama dzake dzinozoti uripo herewo hama dzake dzinozvizonda ndiri mukadzi wake ndakavaudza kuti akandidzinga akatienda kumba kwedu ini ndiri kumba kwedu asi kana andidzinga sezvandide ngaandipe saka imi mupo wanyu bukuro muona zvinani kana ita shamani taura yame pamusoro mukomana uyu mukadzi mukuru wake akamutama mafuta ane pamiri ari kumusha kwavo ndasina mafuta uyu anoda kutama mafuta ane pamiri zvemushonga izvi kunererwai mukomanogarirwa negumbu ndokuti akatusawo ese mupi imomo ipuranza takuramba kuti mwana akapota andishanda ogota kakutukirira tikasabhuva makanda akatukirira achituka penge mukadzi achitukirira uyu mwana unonoiva satombo aripo ndazvinzwa iwe chipashereni vanhu vane pfungwa dzavo dzavanopa nemaonero anga aita nyaya uri munharaunda unoraramira kune vanhu kai haurarame wega saka iwe uramba mukadzi wako kutete chipaini tete sumukaini naenda kurambira nyaya yekumwa mushonga nenyaya yekuramba ndikurambira nyaya kuramba mwana wangu ndikurambira kurambira mwana torai dhundwa kwanditozvarudai inopa hama dzavo nesisi ingamati kana zvinhu zvaari kuda isaka ndikuzwa next time ndamupa hama ine asi wodambobvunza ndao mukadzi ane gore mwana ane gore anopiwa mumwe mukadzi mwana ane gore mwana anga asingada kupuwa changamira asi anga achida kundoona ndopakabhada zviite zvinogona kuita sei nekuti waitozviziva kuti famili zvinongobhadawa wana akuna zvinyowa mukadzi wangu waitara vainendii amaitaure mukadzi wokupa wacho amanyaya yemushonga iti yapera vanoparamba andara kumamushonga mwana uchengeta mwana nditi pasipindu
dare tikati uya achitaura titange tisina kuita musha ngatitaurei 1-1 ndofunga ndabvira kudhara munhu anosimudza nyaya ndiwe tese ngatirege asisafana kutaura nyaya yako azvizobuda mushani ndizvozvo tinoti dare redu rirambe tine mutsiga waona amai nyaya yemushonga ka haisi ishu imbavha yevanhu saka mupe mukana akuzvisungirira wega isu ngatimupe mukana wokuramba mukadzi wake mwana uyu une mimberi ndo basa rake mfana ndo basa rake kasi mupe mukana nokuti yati handichada kana ndikamumanikidza nhasi semamanikidza ati muito ndinamba unotaura naye achiti achichaira imi mukuti panorambwa munhu ungauya uri 1 uchaudarira mambo zvine musoro nenami saka imi minyango tikada kumanikidza kuti imba imire ke muchazochema mwana uyo aite zvakanyanyisa tozoshamisika kuti chichaitika ngatire ndofunga mamumunodara ndi tinoti nyorai zvamukashanda mese isaisamonere zvamukashanda mese sasi zvinyowani iwo kana kukurumidza kwake kukana handifunjika iri kutsvai anoinzvengesa achiendesa kupi nokuti anozikanwa tsika yake munharaunda saka vanhu vakaita sei vakamutarisa isi nyaya iyi yapera yerudo ndikuudza kuti tapedza nhasi kana une zvawakashanda naye zvawakaona zviripo unozvisiya kana zvamukasvikoshanda mese muri mese panguva yawagara iyo zvinyore handizvozvo pamusoro iyi ndine zvinhu pazvinhu zvangu zvandakasiya pavakandidzinga ndakazodzokera kutarisa zvinhu zvangu ndine zvipfeko zvangu zvandakashaya nemidziyo yangu yandakashaya amai manzi munonyora zvinhu zvei kana zvakuzoverengwa kusonofanikizva chezo vangu chakati kuti aiwa handa kuchioneka kana penya munyori papepa rei takatozvinyora kuti ndatozvishayiwa pakaitamo vachienda kwavakaenda takabhova mweriba maisa property sharing manje musasanganise nyaya munotanga kuti apedze kurambana ini zvikutishamisa vanhu vanobva vaisa property sharing havasitovarambana kumwe dzimwe dzenyaya dzinogona kubatana mukuona zvikuitika sati kushanda nyaya dzakashandikwa kudhara makarambana kudhara mese mutozoona kuti chimba ichi hachibude chimba ichi chatochimba kachi hachibude tipei tibaida kuita nyaya yeproperty sharing property sharing shirini hapanana property sharing ani mabhadhara pamusoro pomba zvinhu zvavari kutaura hazvavaka zvokushaya handitozvinandina fodya rogara isaka dinahekti yakabva ichipota ndemazvona zviripo ndo zvinhu zvandakashanda naye pafoma pache papo takatodyara neyo kusakura chako takabhadhara vanhu aiwa ndikutaurira pazvinhu zviripo chimumira mwana kota here pesa mwana rakazi tipei list yenye zvinhu zvamaita mese zvacho zvamanyora hapana panokoneka kodya mukashanda fodya yacho yakutaura changambere kuti takandakadyara hekti anditi yakatsva dzikota pamusoro ipapo sabhukurira gosi ndakatoenda navo mumunda vakanoona munda wacho kuti fodya yakatsva here kana kuti haina makaenda nani sabhuku vanozviziva sabhuku wacho ari varipo sabhuku wenyu hapana kana property hapana ifodya chete naisisi fodya chete performance kweyo munyatirongo utusunya nguva yeperformance toramba taura zvinhu handina umunda atiragana nina Shua maya wakauya wasvika wakanditi sabhuku ndauya ndoda kuenda kunotarisa midziyo yangu sabhuku ikandikukati nguva idinenge yadyara zuva rinogona riripo padzatomatusisi kana pai fodya wanayo fodya nayo yakawanda sei inogona kuita hafu hekta mburisa kuti akaenda usise vasamundi yake enda kudzokerako vanogara kupa karara
Usachika. Usati wasvika ukarara. Nyamadombwe. Magadzire. Panyamadombwe. Tena kura chikoro. Madombo dai. Ona ndo ndakuziva. Alright, dzokera ku. Ndotaisa simenti ndikona kutumira mudomeni zvichakutorera. Aiwa zvinaku. Handiti. Dzokera kutora mudomeni dzokera. Kuisa assessment yemuta. Vashaya nezvirivi. Imba nayo maitira vanona. Nayo ungarore munhu 4 months. Wangatoipa kunyangara kwake wotomudzorera. Age yako brain dzako zaidi. M23. Uzore mambo. Mwana wako kutenderedza. Ndini baba mwana msana. Akaenda kuna baba akamtaura nyanga ndaona zile. Tikaenda kumunda. Saka uya ngatamujenga zvake fresh. Akupedza nguva iyo. Ubi. Komana. Kuzgeri. Akachakacha. Kuzgeri 200 mariji. Ane 85 maplans pambari pariji rekareka. Saka sozoti kutsvaka rutara kukazotsvaka pake chete kwa musikati. Munogara kuti ini ndogara pachikwaka. Pachikwaka. Padhuze. Roni unoenda kuri? Tobuda. Takatova vakavara. Unoenda kuri? By Friday anenge asvika. Munofonerana. Munofa muri pamba. Mese muri pamunda ipapa. Mazinzwa nguru. Kunyange ndati mazinzwa iyo. Handautendayi. Sabhuku afa vari kune komiti yako. Handiti. Moverenga kuti line ine chii? Times malines ari uko. Handizvo? Ndizvo. Zvapera. Pamusoro pane chimwe chinhu chandoda kuzivawo. Baba vakati kunetsana kwatakaita vakaudza sabhuku. Saka vakati sabhuku ari kuda mbudzi kwandiri. Handizoti mbudzi dzandikupa sabhuku ndedzei kana kuti sabhuku vakatonga anoripisa here. Baba watinda mbudzi. Ava vakati ndaenda kwa sabhuku. Ndakumba kana yanzi. Ndakumba. Tazotsotsira kwe. Ndakumba. Akataura zvakataura padino nazvinzwa. Chembeko. Ipapo changamiri. Ndikukumbira kuti mwana uyu zvaakandita akandinyepera zvisiri kuti ndanga ndine mhosvo iye imukomana. Ndati wewe ndakumba. Ndazvinga. Mudzoka mudai. Mudzoka musatu. Totenda. Musatu. Iwe. Ara. Acho samwari chefu. Imire. Manzo. Imire. Baba. Ndio msaidizi na. Namsatu. Namsatu. Ani marisi that I